kuma 6 p.m. vaona ndina mumwe murungu mukadzi neighbor andibikira tea, abika maspaghetti achiedza kundidyisa, saka hazvina kumufadza, akabva aratidza kutsamwa. Then mukadzi uyu akabva aenda. Zvakaitika rini izvozvo Bishop? Musi weFriday. Friday last week aenda. Yeah, Friday uyu handiti nhasi Tuesday. All right Bishop. Mukadzi uyu akabva aenda. But uyu akabva ageza. Ndati ndokumbirawo fastere kuyema like kuyema, unoyema stereki. Ndikati handisi kugona kuita kana chinhu, ndikutorwara zvauri kuona. Akabva andituka, akasiya andituka kaviri. Ndakamuti usapushe chikafu changu, chisiye chiri patside nemubhedha. Ndikafila kuti ndiri kuda kunwa mvura, ndongotora ndichinwa, kosa handisi kugona kufamba. Zvawangoona zviri, anga azvibvisa zvisa ukicheni. Ndikati ndokumbira kuti uzvidzosere. Paatanga kundituka, pasi andikira mumba kuti hapana anofanira kupinda achindibatsira. Vaenda nemakeys. Aenda nemakeys kudaro. Akaenda kuma 7 p.m. akazodzoka na 3 a.m. Adzoka kudaro na 3 a.m. handina kumbomubvunza kuti uri kubva kupi. Akapinda mumba. Vaatanga kutaura 40 minutes. Achitaura ndisina kurara. Achitaura nonsense. 40 minutes. Handina kana kumupindura kana one word. Ndakazobatwa hangu zvangu nehope pandarara. Saturday akabuda futi. Vaenda. Haana kudzoka kumba. Akadzoka Sunday achiti motikari yaita breakdown yefuel. Saka ndipowo mari. Ndikati handina mari yandinayo iyi ndoyekutopedzesera 200 rands. Kuzviziva kuti mai vako vakafona havana kana hupu. Saka mari iyoyo ndachitovati chingoitumire mai vako 200 tongosacrifice. Zvikanzi handigone kusiya mota iri kusango. Vatora 200 iye muhandbag mangu. Yanga ya 7:30 Sunday makuseni. Vatora bvaenda. Alpha uzotaura after ivo. Taura yenyu, taura. Vozouya after. Akanditi ndikuda kutaura, ndikuda kutotora mota. Nasi ndoda kuswera newe. Ndichikupepa. Handina hangu kumupindura. Paakaenda 7:30 akazodzoka 4:30. Akatanga kudzoka na 3. Anga akandikira futi inside. Vaadzoka na 3. Adzoka na 3. Anga akuda kubuda futi kuti asiye andikire. Ndikati ndokumbira usandikire. Vanhu vari kundibatsira vanenge vachida kupinda vondipawo chikafu. Usandikire. Saka akabva ati ndikusiya ndakukira. Ndapupurika kusimuka kuenda kudhoo. Ndokumbira usandikire. Semunhu asiri kugona kuzviitira anything. Ndoda
maneighbors vandibatsire zvavari kuita. Saka akazopedzera zvake asiya makeys iyayo. Saka akadzoka back na4 ane friend yake. Chacha chingani chocho. Sunday akadzoka kumba na 7:30 am. 7:30 am vabuda ndopaakati ndoda ngonodira mota fiwo ndoya kumba ndoswera newe. Haana kudzoka, akaswera ari out. Ndopaakatanga kudzoka na3 vaakundikira mumba pandaramba. Vaazosiya makisi vaadzoka na4 neshamwari yake. Saka ndakavaona shamwari yake nepaskrini ameno zvavaitaura zvezvekurongana sort of vachitaura, but handina hangu kunzwa kuti vari kutaurei, but ndakaona kuti vana vava nezvavari kuronga. Ndopaakanditi ndivhurirewo, ndauya neshamwari yangu. Ndati haina handisi kuvhura dhoo, munhu wauya naye handitombomuzivi, dhoo handisi kuvhura. But ndandatoona mutu yaive nayo ndiye kutondirova. Ndangomuti dhoo handisi kuvhura. Saka imba yataigara munhu anogona kupinda nepawindo kana achitoziva matricks acho. Chero windo rakavharwa sei rinovhurika, akangoona munhu anomubatira windo anopinda. Saka akabva ati kune shamwari yake, bata apa, bata windo ndione kupinda. Thank you, Zimtripes. Thank you. Shamwari yebva ndamubhega ndikati usavhure, kosi ndikuzvisiva kuti ada kundirova, usavhure. Ndabhega friend ye. Imbomere maquestion yenyu mucomment section. So zoitwa later izvo siya munhu atsanangure nyaya yake. Taura yenyu Bishop. Friend uye bvavhura window, ndakakwanisa kucapture mapictures too efriend ichivhura window uye apinde. Ndakamudza kuchuka ukangovhura church kuti uye agene entrance, ndikukusungisa. Saka vakabva vatanga kutaura nechirudzi chavo zvezinophobia zvemachi izvozvizvi, vachitaura language yavo kuti ada kutoshamisira ari munyika medu sort of. Saka pandakaona kuti atogena entrance, ndakabva ndaenda kubedroom. Akabva auya kubedroom kwandanga ndaenda, akasvika nekundityora gumbo racho rakatyoka, akaribata bvaarityora. Ndaskrima kuti uri kundikuwadza gumbo. Akabva atanga kundirova, atora mafoni angu ese ari 2 kuti ndisakwanise kuudza vanhu. Saka friend yebva ndakumubhega kuti enda unoudza caretaker kuti ndikurohwa. Friend yaana kana kwaakaenda, anga ari padhoo achitonzwa ndichirohwa. Saka akabva anditorera mafoni angu, anditorera mafoni. Ndozvaanoita, anetsika yekunditorera mafoni otiza oenda, oedza kuda kupinda mumafoni mangu. Saka main target yake mafoni angu, anoziva kuti ndoshanda nemafoni. Saka akabva ayatora, apwanya bhodhoro, zvikanzi iwewe ndoda kukuendera kujeri 25 years. Ndoda kukuendera. Zvakaoma. Anga andidonetsa pasi mukicheni.
akandidonetsa ndikakuvara magaro, akaita kundipushira pasi nesimba. Ndiri pasi kudaro bapukanya bhodhoro. Dzati nhasi ndo paperera sarungano, ndoda kukuuraya. Ndikati uri kuda kundiurayirei? Pandasvedzera kushamwari yake kuti shuwa ndofa here uripo. The more yandaishedzera, the more yaindirova wese. Kungoda kushedzera help kune vanhu, aibva andirova wese. Apa handina voice, apa handina kana mafoni kuti nditiwo zvayo efone call. Saka ndakazotoona kuti panapa ndakufa. Pandati Mwari ndirekerere, I'm doing this for self defense. Ndirekerere chaitika ndingafe. Ndakatomuudza ndikati chaitika, I will try to defend myself. Ndamubata zvine simba paprivate part, but ndandatokuvara ndichitochucha ropa. Ndamubata zvine simba ndikati kana wafawo nekuti ndakubata, I will go and defend myself to God. Ndopaakaperawo simba ipapo, vaandisiya, vaenda kunorara mudhining. Ndatoona kuti no, munhu uyu anogona kutondiuraya usiku uno. Hapana kana akauya to my rescue. Ndopandakaita kunge ndisina kutsamwa, kunge zvinongoitika mumarelationships. Hama dzangu dzanga dzatoti izvozvi buda. Kati ndobuda sei? Wana handisi kufamba, chiundatokuvara. Ndikangobuda chete anobva atondiuraya munhu uyu. Chimirai ndobuda paanobuda mangwana makuseni. Pane pamajamba pamandiudza chakakukwadzai ruoko kuti muchibuda ropa chima. Pane pamajamba ibhodhoro chakakucheka ibhodhoro ipapo. Akandicheka nebhodhoro. Saka pandasofta, saka iye ndopa akazoona kuti patoitika nyaya, flow yazara ropa, hembe dzandandinadzo dzazara ropa. Akutotraya kuti kochiko changa chichiitika. I'm so sorry. Chichanga pandangoacta kunge zviri normal zvinoitika muevery relationship, but aim yangu ida kuti kuchene. Saka kwakazobvako kwachena, zvabuda na22/7. Pandatofonera vanhu manext door, ndikati nditsvagirei vanhu vanondipekera zvinhu zvangu, ndoda kubuda izvozvi. Manext door bva vauya, zvikanzofunga hatina kumbokunzwa voice rako uchiscreama. We are so sorry, hatina kana chatakanzwa. Zvikanzi dai wakafona. Ndikati handaikwanisa kufona. Akatora mafoni ese. Ndakazotanga kualeta vanhu, ndawana access nefoni, because ndakazongomuratidza kuti aiwa zvinoitika kani, don't worry. Vandipa foni yekutanga. Saka foni yangu yekutanga ino hotspotwa nefoni yangu nyowani. Saka akandipa foni yacho history. Moderator, Mira, don't worry, Sismeli. Don't worry. Ndawapa task kare. Don't worry. Izvo zvosiyana nazvo. Mimi cheka imucha. Sismeli. Endai pa mute. Ndagara they are on it. Don't worry. Taura yenyu Bishop. Don't worry. Imi tarisai after munongoona kunzi blocked by Ningi. Blocked. Don't worry. Ndikutoona vatu ablock kare. Musati matotaura. Taurai Bishop. But vandipa foni yanga isina anything chandinogona kuita. Yanga isina kana airtime, isina kana network, yanga ino hotspot kwa neimwe yacho.
but vanhu vaingofona pane imwe yacho aisadaira makozi. Ndakafonerwa nevanhu vakawanda vachinditsvaka, saka akazobva aiviga foni iyo. Saka paakarara akazouya kubedroom achirara, ndopandakasimuka pandaenda kwaanga ari kudining, pandatanga kuitsvaga, pandaona paanga akaiviga, pandatohotspota imwe yacho iyo, pandaudza caretaker, murungu uya aindiunzira chikafu, kuti ndakuvadzwa. Pauya akabva atongouya pagedhi pandamukinurira, pandihaga, pandinamatira, zvikanzi uda kuti tikuendese kuchipatara here. Tikati maforeigners vanobhadhara, handina kana sendi pano. Yes, chipatara ndikuchinida, but handina kana mari. Zvikanzi alright, regai tione mangwana makuseni, but ndakamuti unouya na7:30 mangwana makuseni ndinenge ndaandeka, wondibatsira kurongedza zvinhu zvangu. Saka pakabuda uyu, vanhu vakabva vauya kuzorongedza hembe dzangu, zvinhu zvangu. Saka iye akanyumwa kuti ndofunga Juliet ada kuenda, kosi makuseni acho ndaingochema ndakarara pamubhedha. Pandifonera pandamuti ndoda kuenda kuhospital, saka ndiri busy preparing. Zvikanzi mira ndiuye ndikuendesa. Ndikati aiwa, usauye zvako, neighbor wangu ati anondiendesa. Zvikanzi mira kane ndikuendese. Ndikati aiwa, usandiendese zvako, neighbor wangu ati anondiendesa. Mina handechitaura ibhibi. Inini ndanda kumutiza. Saka akabva adzoka, vanhu vari busy kurongedza hembe dzangu, mamwe mabhegi atorongedzwa. Vaati iye kwaregere kundiudza kuti wakuenda. Ndikati wakati uda kundiuraya, saka ndirege nditize neupenyu hwangu. Akasike kutanga uchituda kundiuraya, saka ndirege ndiende neupenyu hwangu. Vatiwo saka inini panapa handisi kusara, ndakutorawo hembe dzangu. Aifunga kuti ndiri kuita zvejoko. Ndatanga kurongedza hembe dzake. Vanhu vangu vaya vavarongedza hembe dzangu, vaburitsa mabhegi panze, vaburitsa wardrobe, masofa, mubhedha, headboard, furniture yangu yese. Ndangomushayiwa musirewo 2-plate stove iyo yemagetsi. Inini ndoenda hangu negasi. Pavasiya vamusira. Saka ngakukumbira maplates, ngati tora zvaunoda kuzoshandisawo. Tora mapoto. Zvikanzi ndipowo chikafu. Ngati tora. Hasi wemuZimbabwe ndowe munomu vari kuti Zimmerman Nazarenda. MuSouth African. Taura yenyu South African. MuSouth African. Saka aida Stereki television. Ndakatenga television, vakumbira kuti ndisiyirewo. Ndikati handisi kukusiyira, netreatment yawakandipa. You lost everything. Chandakachitenga ndichiti ndechako. Ndikutora zvinhu zvangu zvese. Ndatora midziyo yangu, everything, vakumbira gumbezi. Ndamupa 1. Saka akabva anditera. Patanga tapaka motikari. Welori ndakangomuti nditakure. Ndinokuvimbisa kuti ndichakupa mari yako, ndichatsvaga chandiri kuda kubva neupenyu hwangu. Saka ndakazoenda
enda papawn shop vavatenga vavatenga inonzi TV yekuti TV yange yakanaka. Ndakangoichekeresa kuti ndione mari yetransport yekupa munhu wetransport nemukomana wandakahaya kuti ajime zvinhu zvangu. Saka ndakangobvuma sick money kungoti ndibhadhare vanhu mari dzavo. Saka ndakabva ndauya kunoku kwemunin'ina wangu. Moderators, taurai henyu. Ndakabva ndauya kwemunin'ina wangu. Munin'ina wangu handina kuziva kuti akaenda kuZimbabwe. Akandikumbira kuti sisi nditenderei ndishandise papremise penyu chikoro since musisaite zvechikoro. Ndikati enda unopaona. Ndakabva ndakazomutsvaga. Akatonditi sorry sisi ndakuZimbabwe. Andati Sunday, day Sunday manyoni. Akanditi ndakuZimbabwe nesuro. Nesuro ndiye Manda anditi. Munin'ina wangu akaenda Sunday kuZimbabwe but haana kundiudza. Ndakazotoziva kuti aenda kuZimbabwe ndakumutsvaga nyaya yaitika. Saka zvadaro bva ndaenda umba kwake. Ane chikoro kuno kuSouth Africa chakakura zvekuti ane marooms opo. Ndaendesa property yangu kuchikoro kwake. Ndangoudza vanhu kuti torai mapictures. Vari kuda kutenga zvavo chipimani vatenge. Ndione mari yekushandisa. Saka ndakauya kumba kwake nemotikari yangu. Jeep yandakatenga. Saka akabva atanga kundisira message. Zvikanzi madiku maregere kundiudza kuti muri kuuya nejipi kumba nemotikari yenyu kumba. Ndikati naimainini ndingataure zvinhu zviri obvious unozviziva kuti ndine motikari. Ndine mota. Yeah. Saka ndaifanira kuisira ani mota yangu. Time bva nditi handidi vanhu vanopinda pamba pangu. Ndikati naimainini vanhu vapinda pamba penyu ndianani. Zvikanzi pane 2 mawhite vachena vauya pamba. Ndikati ndidriver anga achidriver jeep is my neighbor nemukadzi wake. Uri kuzviziva condition yangu. Havana kana kumbopinda umba mako. Uri kuziva condition yangu handisi kugona kana kuita chii. Ndova ndidriver ivavo. Vangosvika neni pavapaka mota pavaenda. Zvikanzi handidi vanhu pamba pangu. Ndati zvako. Munin'ina wangu Louisa wandakachengeta. Calm down, Bishop, sorry. Pandakufonera masikati. Ndaenda kunogeza. Handina simba ndokuswera ndakarara. Ndaenda kunogeza ndasvika mwana wake achinja bed. Ndamuinstructor ndikati ndiisire fleece iyo ndoda kurara pamusoro pefleece. Zvikanzi mama told me kuti ndikuudzei musashandise bed yavo. Bed yavo haisi strong. Musashandise bed yavo endai munogara nekurara pasofa. Ndabatikana Louisa. How old is the child? Bed haisi strong. Akuenda akatanga sekondari yekunoku. Munin'ina wenyu Bishop munin'ina wenyu chaiye womudumbu rimwe chete. Wandakachengeta Sisimeli ndiye wekupedzesera kuvasikana mumba medu.
wandakachengeta Sisimeli, wandakachengeta akamitiswa. Ndini ndakanomutora achitambudzika ari musikana kuti apfeka zvakanaka adya. Saka ari kuziva here condition yenyu zvinoti makavhunika gumbo muri kurwara? Ari kutoiziva asati aenda kuZimbabwe. Akatanga kundiona urwere akatoona. Akatoti mwana wababa wangu warwara, bvanditengera mapain killers. Pandatomuudza kuti aya handinwe, ndine maacids, asi aya wagona aya. Akatenga Celecoxib kutuma mwana kuti mwana andiudze kuti ndisarare pamubhedha. Ndarwadziwa vadikana, I don't want to lie, ndiri kungochema. Handisi kuda kuramba ndiri panapa, ndikuda kubva zvangu. Saka nai Bishop, imi manga muchida kuita sei manje? From there muchida kuita sei? Vakunze twakaenda kuchipatara here Sisimeli? Makaenda kuchipatara here? Handina kurapwa. Kosa gumbo ramakavhunwa here muri kufamba sei naro rakadaro musina? Igumbo ragara rine injury. Rakandodzimbirwa injury. Ravanoisa bandage riya yaLuisa. Ndo rakandobata iroro. Rine internal damage. Rine support. Rogara rakaiswa support. Orange can draw my love. Ndikutofamba necrash kuti ndione kuenda kutoilet. Makumbo acho akatosvimba ese. Semunoda kuenda kumba? Ndakabayiwa nemabhodhoro nesuro. Mwana mumwe mukomana ndongomuti mwana wangu kosindowirirana namai vake musimba. Akapinda bhizi yekundibvisa mabhodhoro. Mabhodhoro akapinda mubhodhi mangu. Saka imi muri kuda kuenda kumba? Toda kuenda kumba Sisimeli, but chekutanga toda kutanga ndarapiwa. Manje munorapwa here izvozvi zviri kuitika izvozvi? Vachidzinga vanhu kumakliniki kudai? Ndina doctor anondirapa. Vari kuJamestown. Ndina doctor anondirapa. Pakadai kunotoda atori private Sisimeli. Consultation. Vongonyorwa mushonga. Munoziva madhokota emuno madhuri. Asiyana nemekwedu aya. Zimbabwe. Emuno consultation 600 or 900 or less. December akambondisa banga pauro. Ndaenda kutokubvunzai, hazviiti kuti akuite zvakakuita asati ambokurovai. Ndaenda kutokubvunza izvozvo kuti Bishop munenge makatanga kudhara. Taurai Sisimeli. Zvakatanga rini Bishop kuti murohwe nemukomana? Zvakatanga kudhara. December ndakamuripota. Vatombosungwa. Vasungwa. Saka hama dzakazondikumbira kuti ndisamuendese kujeri, kozaitonzi anoenda for 6 years. Saka akabva apiwa counseling nemapurisa. Pandafunga kuti asiyana nazvo. Ndakatoona kuti haana kusiyana nazvo. Aishanda kupi mukomana uyu Bishop? Pekutanga ndakasangana naye basa rapera. Richingobva kupera. But haana kuda kundibudira pachena kuti basa rapera. Saka handina kana kumbomuinvita kuti uya ugare neni. But akangoona pachigarika pamba pangu. Pangoita move in. Ku-SA? Yes. Aita move in ndo patakazoita formalities dzehama. Saka pekutanga, I don't want to lie Sisimeli. He was so nice. Munhu asiri right, but akatoona kuti awine moyo wangu anofanira kuva very nice. Very nice. I don't want to lie, at first he was very, very nice. Very, very nice. But anga achiri kushanda. Aiwa anga asisatoshande.
asikachashandi ndopaita very nice ipapo. Anga akuunza mari ndimi chete. Taivaona kapapaya vachitoshe kuti vaito paFacebook apa pavaitoita mari like waitonyatsomuona kuti but ipo paya Bishop pamaita Facebook uko pane pamwe pamaitonyatsokuuya muchionekwa kuti no man munenge matorohwa munenge muri disturbed but content ikonefa kutongoita tsvaga mari but pane pacho pandakatoona man things are not right mairohwa akatimia ndairohwa sisimeli. Ndairohwa. Pane anyora vachangotanga kukwira vachitaura nyaya ya vachiri kunyaya yaSabina naSichipo vachitaura kuti Bishop vari kurwara hope havana kurohwa nekuti munhu wavo akambovabvutira foni palive. Live yakatrenda sterekina. Yakatrenda yes. Live iyoyo handidi kunyeperai handina kurohwa. Asanga akadhakwa akandibvutira foni. Bvutira foni anga akadhakwa. Ma-instance ekurohwa atoripowo zvawo kwete. Thank you, Emergency. That day I don't want to lie handina kurohwa. Paakandirova maiva muna December pandamusungisa. In fact, behavior yekundirova akatanga takugara tega. Ndaigara nesister yangu first born. Ndaigara nesister yangu first born. Sister wangu aindirespecta zvekuti pana sisi wangu. Then sisi wangu vanga vasingamufarire. Pandata munhu uyu munhu wangu regai tiende kunogara tega. Pavatonditi Juliet uchachema munhu ari rough ane character ari kuviga yari kuvanza yes yari kuvanza but manje sisuwo vaida mari yangu vanga vari very jealous vaida mari yangu ndakangoti pamwe vari kudaro nekuti vanoda mari yangu ndana uyu ndiye wandakutuma ndibve pano pamba pavo havadi undibve padhuze navo vai-enjoya mari yangu saka ndakangoti rega ndisuduruke ndikure and pandakasuduruka kubva pana sisi wangu that's when the abuse started. I don't want to lie sisi Meli ndaka-abuswa I don't want to lie. Vanhu muri kuti hanzi vaigarire guys munhu anoabhizwa abvi zvekumhanya. Maona video yandaita makuseni. Munhu anoabhizwa abvi zvekumhanya guys. Anenge achitodefenda munhu anenge achitomuabhusa iyeye kutomudefenda. Unenge uchiti achachinja. Panyaya yefoni ipo paipa ndikutorangarira Bishop vachitomudefenda vanhu vachiti tasei Bishop chekai pane ndakandifonera. Akati chekai Bishop sisimeli watsanzwa foni. Ndikati ndovafonera kuti ndakana namba dzavo. Bishop ndikati ndichida kutotsvaga namba dzavo ndobva ndaona vachiti aiwa nambobvutikwa foni vachitomudefenda ndikati ani mazvona kuti mamuda kupinda munyaya dzavanhu vanambobvutikwa havana kurohwa. Saka zvinonetsa munhu ari muabusive relationship kuti abude guys it's not easy but totenda mabuda hwavo exactly ende mabuda muri upenyu imimi Bishop kune mukadzi ari kuUK kunoku akatofa kufa chaiko zvari kumota muri kuiona nyaya iyoyo ende after nyaya iyoyo Louisa pane imwe nyaya ndinayo maaudio andinawo so imwe mukadzi soka anga achindipa nhasika unobata musoro guys muchiri kuitei uyatodzwa kunzi makuva nevana 3 ugare wakagadzirira udze mumba kwenyu achira makuva ndinawo maaudio uzotaura nyaya kwafa mira 3 vana naye 3 vana zvikanzi vane vava vanzindi kana kuvaona ndiri kukuendesa imese Sunday ndandafa sisimeli Sunday sisimeli ndanga ndafa dai ndisina kupula private party yake imute leo munhu akanzi mutadiwa jongwe mute hande taurei ndanga ndafa ndakasotoponeswa nekubata private party yake ndanga ndafa kosa akapwanya bhodhoro ndiri pasi pakutanga
baya nebhotoro. Hey, Louisa, uratidze vanhu mapictures andakupa. hey. Okay. Akandi panapa ndobvarirwa panoshata ndikatumira Sismeli. Ndamaona Sismeli vamaona. Ndamaona makakuvara chaiko ndatoti yai zvakaoma ibhodhoro raikucheka icheka iriya. Saka Sismeli no more turning back, ari kufona achibhega kuti forgive me, ndisatani. Aiwa Ndakadhakwa. akafa izotaura zvoti ndisatani here. Ndakadhakwa. Kwemadi kuchimubloka. Ari kushandisa manambers akasiyana siyana. Wakamubloka. Ari kukumbira. Every number yangu shandisa blokai number iyoyo. Every number yangu pinda blokai dzese. Munongonotora manamba 50 ka chienda. Nongonokumba. Ngava block. Nasanga achiplead tinokumbira kukuona. Do you know what he want this guy? Akakuona izvi zvanokura zvimachokwadi. Because izvezvi zvanditi is not doing anything. Ndima mune source of income. Behavior yake indambokubvunzai. Yakatanga mapeji enyu anyasa kuvharwa ona kuti hamusina mari yamakunza patable. Ndizvozvo. Handiti. Yes. Ndo pakanyanya kuti wesi manje. Ndima mine mari izvozvo ndemusina mbofunwa gombo. Saka imba iyo yamamuchigara izvozvo yamamusiyirai kumba ikoko. Angachibhadhara rendi ndimi. Ndini ndanchibhadhara rendi. Saka izvozvi asara pamba ipapa kuda kuti pera kwemwedzi andobuda haachatokwanisi kubhadhara rendi papo. Akatobuda nesuro akaenda kwefriend because haagoni kupabhadhara. Anotoziva saka akatobuda mimi muri hasla. Ndisina kumupa kana chinhu makamupirei naye Bishop. Havana kumpa TV. TV au makaichinjisa vakamupira blanket, vakamupa blanket chete. Ndakamupa blanket ne2 plate stove kuti aone kubikira. Handasachide chistove chacho chekudharadhara chi2 plate. Zvese zvaikumbira kuti ndipo mubhedha, ndipo firiji, ndipo TV, ndakaramba ndikati. Koma mupai mimi zvinhu zvenyu zvamakashandira moidi ivo zvinoya kudzokera Zimbabwe komutikidza zvinhu zvenyu namalaicha zvendawo muzati South Africa vacho makagarira chi. Akanditeera akati Juliet, haungandisiye just like that. Sismeli ndakapleada iri pasi, ndaipleada with him kuti uda kundiurayirei. Ndiwe chaiye iwewe uda kundiuraya. Ndaitei chandatadza chacho chi. Friday unakuya kumba wakauya AM handina kupopota. Saturday again handina kupopota. Sunday again handina kupopota. Saka ndanga ndine plan yandanga ndichida kuita kuti ndimusiye nicely. Ndaingoti nichatengesa motikari yangu ikatengwa. Ndobva ndangotiza kuenda kuZimbabwe. But motikari yangu yatova yake. Ndanga sitorina access kumotikari iyoyo. Every weekend anenge akasadza mafriends. Vakadzi, varume vanenge vakazaramo vachidhakwa, vachipfuta, vachidini. Ndanga ndisina kana access. Aidhiraivha akadhakwa zvekupera. Yatova ne3 madhensi akaita accident, akarovera imwe motikari. Saka motikari ndanga ndisitorina access. Isatombondibatsire kubva pamotikari. Ndinawo.